Tinokugamuchirai nemufaro pano paChibanda Media. Tadzoka zvakare takakubatirai update maererano nehanzvadzi yedu marvellous Machingauta. Kune vese vari kuteera nyaya iyi ndofunga muri kuzviziva kuti gumbo ramarvellous Machingauta rakazvimba zingaite ave nemakore akawanda angasvike iwo 4 achirwadzikana. Zvichakadaro kutaura kunoku akaadmitwa parenyatwa group of hospitals apo ari kurapwa. Paitawo dambudziko rekuti pari kudiwa mishonga, mari yekuti wakwanise kutenga mishonga yacho hapana, uye zvakare neskani iri kuda kunzi iitwe. Skani iyi takatorawo quotation yatinayo panapa iri kudirwa iyo $350 US. Kozoitawo mimwe mishonga yakanyorwa iri panapa yakawanda wanda. Yese pamwe chete mishonga iyi inosvika iyo $97 US. So ndinoti kune hama dzese dzinoda kubatsirana pamwe chete namarvellous kuti arapwe, sunungukai kuti bata isu veChibanda Media panhamba dzedu dziri kubuda pascreen apo. Anokuonekai nemufaro ndiManasi mwana wekwaChibanda. Pari zvino chisarai zvakanaka.